wakamita sei taura zvesei wakamita sei takavengwa ndini mutumwa waMwari wakamita sei ndakamupiwa wakamupiwa ndakamupiwa zvakanzi umita sei mukadzi wangu unomudii kana wakasvika chii chinoitika ndorara naye usiku ndorara naye usiku sei musingarare naye masikati sei uchida kurara naye usiku business kurara naye masikati business rako harifambe saka uri kumushandisa sei mwana uyo mushonga webusiness ukarara naye makastoma uya yes waita mari iwe uri kupi ndina kajake ah unonzani Sparrow anzati unokara kupi Sparrow kupiketa mushonga uyu wakautora kupi ndautora kuchipinge kwani oraita zvina basa Sparrow kupiketa arorwa handidi kutarorwa tombodi akarorwa mushonga handi tombodi kutarorwa karorwa mushonga uka uchashandi eh handi tombodi I said, please shift the speaker to face another direction so that it doesn't come towards the microphone. Really? Mangani? More than 10 years. And Sparrow. And Koma. And Ranjadi again. Bikita. And Ranjadi again. I'm going to go to the house. Asingazive. Awia nani? Aripo awia nae. Auya ega. All right. Mregeze. Sebere kumashuri mbichana. Don't touch my people. I put wall of fire on everyone. Ila matelese mpele kelo lulu machi line minazidi na ha. Zukwambo zukwa chipinge. Mba didiriri lulu lulu zidi da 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 da. Hala khasibila. Are you sure? Ndiri mukuru kwauri wewe. Manenzwira wo. Ndiri mukuru kwauri wewe. Une makore mangani? Wewe una makore mangana, ndipi? Father, I thank you. Let me send some angels. Okay, my child, just move away, Fiona. Move away. Angels, lema telebesile bababa. Don't move, you people, just remain where you are sitting. In the mighty name of Jesus, take all the glory, King of Kings, ancient days. Right now, come out! Mighty name, she pa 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 in Jesus' mighty name. Ndirim guru. Hallelujah. Mkoma wakana nzo Sparrow kupikita. Sumka urum church. Muno nakiza kurara wope. Muno rota muno. Wakadi, wakadi. Hey. Wakadi zvako. Wapa kupi. Mira, ndikudze. 1007. Waiva wakarorwa wakaramba nemurume. Ichokwadi. Wane makore gumi. Ichokwadi. Usingamuzive murume ye. Ichokwadi. Vachiuya vachienda. Ichokwadi. Chabuda hapana. Ichokwadi. Une mukoma wako anonzi Sparrow kupikita. Unomuda zvinotyisa. Asi ndiye ari kukushandisa kuita mushonga pabusiness ichokwadi wanzwa saka kubva nhasi muroi wako thank you kubva nhasi muroi wako ndi Sparrow saka uri kuda kuti abroke anga broke zvose ngazvibroke ane magross ane chi ane zvimota ne imba yerumasvingo ne shop. Alright, we are pano. Cameraman is a better coat. Long boots it seven go to Munano Protsquase. Hallelujah. Modakuona Munachi Broker. Munoreve Sae, Ray, baby.
Jesus, I can't trust Father. Fire in the mighty name. Kubamangwana, Chitoro Chacha, Imbaya Vira, Business Resera Parara, Kubanasi, Muzitara Jesu. Iri tauri chitora ndiro richakurangaridza kuburoka kwakaita mukoma wako. Thank you Jesus. Acha in the highest Hosanna, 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 Hosanna. He lifted higher, He lifted higher. You're back on the floor. That will make my life so simple. Higher, be lifted higher. I cancel spirits of death.
poverty spirit, come out in the mighty name of Jesus. Setback spirit, come out. Limitation, come out. Banabenyu arkupi, banabenyu. Anti-merit spirits, be broken in the mighty name of Jesus. Where's your husband? Limataba lahasa. Empulawayo. Kepelabaha. Don't stay away from that man. Come out in the mighty name. Shake up, Papa. Come out, you anti-merit spirit. Come out in the mighty name of Jesus Christ. What have you done to him? What have you done to the marriage? What have you done to the marriage? Microphone. What have you done to the marriage? Speak out in the mighty name of Jesus Christ. Thank you. It's okay. You're free. Thank you, Jesus. Request form. I must pray for you. Come out of the womb. Asha. Lift this woman. Lift her up now. Out of you. Come out. Come out, you. Come out of the womb. Okay. Put chair. Let her sit down. That cancer wants to kill you. Asha. This one also. Be lifted sleeping now. You must wake up now. God bless you. It's good to see you. Back on the floor.